Bachena. Gunz. That's okay. Gunz. It's a notice, it's a no reply, but this is a straight discipline tune. Freeze continue. Kana uchida kubata first wachaja matanga kundinanga yatanga ya matanga wanatanga mandichinja attitude vari mupara ine ndiri muparashoti nemapatani andinawo kunge parapeti ndatava temwe nemusoro zvoda paraseti mapinda mawane movhe nekero raiti masasa noti naisi matarisa body size mabuda offside ndinenge topa tondova dari 45 iri kudada nemota yandakapaka imba yandakavaka mukadzi ari pamba nemombe dziri mudanga zvimatinda zvimakapa apa ndisi kubaka rubalansisa lunch breakfast zvese nesapa iwe tsvakarengo panaunganiwe iwe hauskuda iwe tsvakarengo panaunganiwe iwe hauskuda kandibude tibudane ndikasabuda zvibude ndibude tibudane ndikasabuda zvibude ndibude tibudane ndikasabuda zvibude ndibude tibudane ndikasabuda kana uchida kubata fastor wachaja matanga kundinanga yatanga ya matsanga wanatanga mandichinja attitude vari mupara ine ndiri muparashoti nemapatani andinawo kunge parapeti ndatava temwe nemusoro zvoda paraseti mapinda mawane movhe nekero raiti masasa noti naisi matarisa body size mabuda offside ndinenge topa tondova dari 45 iri kudada nemota yandakapaka imba yandakavaka mukadzi ari pamba nemombe dziri mudanga zvimatinda zvimakapa apa ndisi kubaka rubalansisa lunch breakfast zvese nesapa iwe tsvakarengo panaunganiwe iwe hauskuda iwe tsvakarengo panaunganiwe iwe hauskuda kandibude tibudane ndikasabuda zvibude ndibude tibudane ndikasabuda zvibude ndibude tibudane ndikasabuda zvibude ndibude tibudane ndikasabuda zvibude Leftside.